ini ndinonzi sekuru Vazimuto, ndinosvagwa kwaMushai. Vazimuto, Lazarus Zimuto, ndinoberekwa kwaMushai Mazvingu. Basa randinoshanda zvikuru ingozi kudzinga zvikwambo, nokurapa nhokusa, nokurapa vanopenga, nokurapa vaya vane cancer, nokurapa vaya vanozvipusha, kuuya ava vanenge vari vanhu vane chirwere cheHIV, kuuya ava vanhu vanenge vari vanhu vanotambudzika negomarara kana zvitsinga, kuti munhu wakakuvadziwa une chitsinga, zvakare kana kuti yavanoti paralyze muposo. Ndiwo makwara angu zvikuru. Navaya vanenge vakafirwa, munhu uya womuka mukati momusha kuita sengozi, ndinovhara, ndiro basa rangu zvikuru. Navaya vamwe vanenge vari vanhu vane jambwa rokurambwa navarume kana rokurambwa navakadzi, ndiro basa rangu zvikuru. Kuuya vaya vamwe vanenge vachiti kune chirwere chakandibata kwenguva, musoro here kana kuti makumbo aya anoita kubuda mvura, ronda risingapori, ndinorapa ipapo. Kozouyazve musana uye kuita chikosha, wakaremara pamusoro pokutsingwa, ndinopinda futi. Kozouyazve vaya vamwe vanenge vari vanhu vakarasikirwa norudzi rwake, kuti azive kuti rudzi rwangu ndirwakati, ndinopinda futi kumusumudzira, kumutaridza nzira yokurudzi rwokwake. Vari kumhiri kwamakungwa vamwe ndinotumidzira, unouya otora umunhu atuma, ndomupa. Zviri matare ndinotaura mumweya, matare ndinogona kutaura mumweya, ndomutumidzira futi zvinhu ikoko nomweya, kuti tora chakati nechakati ushandise pane zvandakuudza, iye ari mhiri kwamakungwa. Matare ndinogara pasi naye ariko, ini ndiri kuno, ndopinda mumatare ake achitendeseka ogani, asi asingandizivi. Ndozoronga zvino kuti gwara rako unodei, sekuru ndigadzirirei, zvimwe ndinogadzira kuno, zvimwe ndoti tuma munhu auye azotora, otuma munhu ndozomupa. Zvimwe ndinomurayira ariko, achiti sekuru zvamakandirayira zvakapasa, magona sekuru, basa rangu rafamba zvakanaka. Kusiya basa here kana kusungwa nzira dzamatsamba, ukuti izvo matsamba angu akapera, ndinosumudza ariko kumhiri kwamakungwa, ini ndiri kuno. Ko pane vamwewo sawira vangu vaitaura kuti handisi kuziva kuti zviri kundifambira sei, handina mudzimai, uyezve nhengo yangu yesikarudzi haichashandi. Munobatsira here ipapo? Nhengo yesikarudzi isingashandi ndinosumudza, ndinomugadzira kusvika yaita zvakanaka, ndinomugadzira kusvika yaita zvakanaka. Kana ari mhiri kwamakungwa, ndinotituma munhu, vamwe vanouya vachitozokwira ndege, ndamugadzirira zvinhu zvake achinda. Vamwe vanobva kuIreland vakasvika pano, vasikana vanokwana 4, asi ndikavagadzira zvinhu zvavo. Iye zvino vakawanikwa, umwe akawanikwa nomurungu, umwe akawanikwa nomubhusumani, umwe akawanikwa nechibhoyi, asi vari kufara ariko mhiri. Ko pane here zvimwe zvishamiso zvatingati makaitira vazukuru venyu, zvokuti vanhu vese vananhasi vanokatyamarara kuti zvinhu izvi taisina tambozviona zvakaitika izvi? Ndine chishamiso 2-3. Kwakabiwa mbwa mumasoja kuButterfield, vakauya pano, vapedza 3 days, ndakavagadzirira. Mbwa yavo ikadzoka, vakauya nayo munhu akuita seunopenga, vakamuwanira kwawira, akuita seunopenga, akadzokera. Kukauya mai vamwe vakanga vabirwa madhongi, ndikavagadzirira. Madhongi avapedza 3 months, mwedzi wechi4, vakauya pano vakatenda zvikuru. Munhu akauya achiti nhooga madhongi kusvika pamba pahoti, ndokusiya madhongi aya
asi vanga vachienda kutsime vakatodzoka kuti madhongo angu aya havana kubvunzana naye zvoka munobva kupi zvikanzi aniksi ndiri kupereka madhongo aya kumusha kwavo saka unosvika paya pamba paya ona kuti hando pamusha pavo munhu uye wopfuura nekusiya madhongo aya saka vakauya vakatenda zvikurusa ndizvo zvimwe zviga kubhinga kwakanga kwabiwa mwana uyu akapedza 2 months akavigwa mudura pamba pachief isina musanga asi tikanomuburitsa nanhasi mupenyu. Tingati munodzosa zvinhu zvinenge zvane nguva yakadii zvabiwa? Ndinodzosa zvinhu kana zvikaita gore zvinodzoka, zvikaita 2 months zvinodzoka, zvikaita 5 months zvinodzoka. Ndakaenda kukezi kwabiwa mbuzi 13 asi vanga vane 6 months vakaudziwa kuti no mbudzi dzenyu dzinodzoka asi muchaona imwe chete yakashota mumusha mokamwiwe tsokwadi dzakadzoka dzichitinwa nomunhu dzikasvika pamba vakaonawo imwe chete sekureva kwomudzimu yakashota asi dzakasvika pamba. Ko pane vamwezve vanotiwo vane mwana mukomana anorwara nepfungwa vane nguva vakamuona pakadaro munokwanisa kwazisa here kuti mwana uyu ari kupi mupenyu here kana kuti akafa? Pane nguva yokuti vasingamuoni tinolonda gwara kusvika ndavadzidzisa kuti mwana wenyu mupenyu here kana kuti wakafa vanodudzirwa. Mune mazuva here amunoti ndinobatsira musi uyu neuyu kana kuti chero nguva? Handina mazuva, usiku here 1 o'clock kana 2 o'clock ndiri pano chete pamusha ndinomuka mutemo unoti wauya muzukuru. Tingade kuziva kuti imimi muri n'anga here kana kuti muri mudzimu? Ndiri n'anga asi ndoshandisa mudzimu. Zita rokuti n'anga nokuti mudzimu unenge uchiita wakare tinoita zvechikare. Ko naisekuru munoziva kuti mazuva ano kuri kuitwa zvemari. Inini ndichida kuti ndinge ndichiromba ndikwanisewo kuita mari munokwanisa kundiyamura here? Kuromba ndinoita asi handirombi neropa, ndinoshandisa mishonga chete nemudzimu yomunhu. Pakuromba handishandisi gazi, ndinogadzira munhu bezi midzimu yake ndomupa mishonga yokuti uite zvakati. Muti wavazimuti hauna chizira kuti usabata zvakati. Handishandisi ropa. Isusu veDrumas Media tichaenderera mberi tichikupai vanobatsira, vanorapa, dzingave n'anga, maprofita, masvikiro zvakasiyana siyana. Asi chandoda kuti ndikutaurire ndechekuti isusu hatina chekuita nevanhu ava. Whether zvavanoita ndezvechokwadi kana ndezvenhema. Isusu seDrumas Media kwete hatipo ipapo pakuti uyu anogona basa kana kuti haagoni. Tinongoonawo tichingonzwawo. Chifarirai chirongwa, enderai mberi henyu nekunakidzwa nekuzipirwa zvatakakupai svondo rino. Kuna vanhu vane mamainzi vakagamirwa pamamainzi kuvhara, ndinovhura maini iya kuti ishande. Muzukuru uyu handimuchaji. Kana zvaita zvakanaka ndozomuchaja mai. Unoona sei muzukuru pane zvinhu zvako aiwa sekuru ndafara ndomuudza mai kuti tsvaka mari yakadai. Paine zviga zvokunge vanhu vachingofara. Akutsikana iye muzukuru kuti asekuru vavandiitira basa. Ko panhau dzembereko? Mbereko ndinoita, ndinouchikasi kutanga tatarira nomudzimu kuti mbereko iri kumurume here, mumusi murume ndiye asina kunaka kana kuti mukadzi. Tovheneka muya togadzira mai chibereko chake. Mishonga chete yatinonotsvaga tichivachupa, umwe unohuta umwe unorutsa, asi zvimwe zviya zvakaitwa kutsipikwa nechembere vari vanhukadzi. Asi tinovhukunyira gwara iroro, vamwe vanotemerwa nyora zotokirosa nyora dziya kuti ropa rake rite kwazvo kumurume. Mumwe muzukuru wenyu sekuru akanditi sikarudzi yake idokosa ari kuda kuti inge ichikura. Zvinowanikwa maningi kuna vamwe. Tinosumudza muti uri musango omo watinokwira naye, tinogadzira nyora kumugadzira inoreba kuita saidzi sikarudzi yake. Paine zviga zvechivanhu chete, tinoshandisa kwete ropa, tinoshandisa miti bedzi kusvika sikarudzi yake yaita zvakarurama 3 weeks. Ndinomuudza kuti unoona sei
iwe uga kana uchirasa mvura kana zvakaita zvakanaka zvauri wondiudza kuti sekuru zvinodai tinochinja futi toita rumwe rudzi futi zvekuti isadzokera sikarudzi yabuda isaizi yekuti zvinoita so 7 mita kureva kuti wasunungurwa pane zvika zvake kana sikarudzi ikasumuka inopa kazhinji kuti ite 7 inch here inogona kuti isvike pa7 inch kudarika 6 bichana ndo kazhinji kanodiwa navazhinji tinosumudza sikarudzi. Sekuru kune vamwe vazukuru venyu vanondibata kunyanya kuSouth Africa ndokunga vari kuzvinzwa vazukuru vacho kuSouth uko vanogara chingoti isi tinotamba loto toda kurotswa nhamba idzi tifume takawina vokurota vari vanoda kunge vachibheja zvamahachi ndinogadzira mudzimu wake ndovatotamba nawo zvikuru ini ndinotsvaka njere dzomudzimu wake ndichiita zvinhu ndinokumbira kumudzimu wake iye muzukuru ndoti zvibate kai zvinai sekuru nyaya yemuzukuru ndomurondedzera futi kuti kumbira kumudzimu yako kuti zvangu zvandokupa zvibate asi 1 year 12 months usabata muti womumwe ugondishora zvakanaka kana kuti ugonditenda zvakanaka 1 year tabatana usabata muti womunhu ndinotsvaka zvinokutambudza kusvika zvaita zvakarurama. Kana muchiti usabate muti womunhu munorevei? Kune miti imwe isingasangani vamwe vanoshandisa ropa kuroya zvina saka ikwazi muti ndine mudzimu womhondoro handibvumirwi kubata muti wokuroya saka kunzi 12 months kana ane chipo chake chinouya nokuti tinomutaridzira kumudzimu yake chinhu chikurukuru tinodhonza mudzimu womunhu kuti vana sekuru muzukuru wavo yakauri kuchema zvinhu zvinomunetsa ndezvizvi zvaka chitikomborei kuti zvandinomupa zvibate uye zvisevenze zvandinomupa. Vazhinji mazuva ano vanoti aiwa inini zvokutambudzwa naningi handidi toda back to sender. Munozvikwanisa here izvozvo zvokuti vacharunditumira ari kundirwarisa inini zvidzokere kwaari? Kudzosera ndokumunda chakarambidzwa naazimuri chete kuuraya handibvumirwi asi kudzosera ndokumunda uko kumunda kudzosera kumune wacho zvakanaka fani kwete kuuraya. Kuuraya unenge wasvika paropa kuvhara mhepo nokudzosera kwayakabva ndiyo kumunda kwangu zikurusa. Gore rino nderechi 36 years ndiri pabasa romudzimu. Zvino iro ndiro basa rangu guru kune unorwisiwa pamusoro pezviga zvisingadiwi ropa zvinozopa kuti izvo ave anokutenda mangwana kwete kudzingira pamunhu wakaganha zvidzokere kwaari kudzosera. Izvo ndokumunda kwangu manje. Vamwe vazukuru venyu vari kuchema nenhau yezvirwere zvamazuva ano izvi zvakaita seshuga, maBP zvakangodaro munobatsira zvakare here? Hongu shuga neBP tinobatsira zvikuru asi chikurukuru chatinogwa nacho kazhinji tichibata basa iri tinotsvaga chiga chakakonzera kumudzimu wake iye kuti mhepo izopinda topinda manje mukubatsira. Tinobatsira zvikuru vanorwara neshuga, tinobatsira zvikuru kana tsinga dziya dzokuzvimba kumashure uku tinobatsira zvikuru. Tinotemera nokutova tsinga dzokuti ngirikinema mbumburu dzazvimba tinobatsira zvikurusa nokutova pamwe chete nokunge tichipedza kutova tinotemera ndoona kaviri katatu nazvinoserera zviya zvimwe zvinowanzopombiwa. Pane mwe hanzvadzi yangu zvakare akati inini ndaigara nemurume tichitoita kunge taroorana hana zvaakabvisa kumba kwangu asi akadya mari dzangu dzakawanda. Nhasi unaakudana namumwe munhu haachadi nezvangu. Iro gwara murume achiganha vazhinji vanorokangira vakadzi. Isu tinoshandura murume uya kuti adzokere kumukadzi wake. Tinoshandura murume kuti adzokere kumukadzi wake. Vakagara vaisi kusvika futi anga asingadi kuroora asi mwoyo wake unozomutuma kuti inondira kuti ndinoroora kumukadzi uyu. Oga mwoyo tashandisa gwara rokushandura muzimu wake kuti zvavakagara vose nomukadzi uyu konasi womudadira zvadini. Tinoshandisa zvikurusa kupindura mwoyo wake kuti arangarire uye mukadzi wakamuchapa zaka. Isi tinoita kuti amude iye anga abatana nemumwe mukadzi
unozodzikana womuramba kuti adzokere mukadzi wake uye wokutanga, nokuti shumidzo inenge ichiitwa uyu wakanyengwa haana kunge akamuda oga, akamunyenga akawirirana. Kana kuine mhepo kumukadzi dzapa kuti murume uyu abve mumusha, tinomutaurira mhepo dziya tonomudzingisa mhepo dzibve. Kune hukuchena yatinenge inourawa yokwamuropa rayo tosanganisa nemishonga toenda naye kurwisi kunomugeza kubvisa dzimu riya rinenge richimunetsa, koyanyora dzimwe dzinoshapisa murume kuti agare nomurume kaviri katatu, ona murume hachamufariri, nhengo yomukadzi yongopfatsika mvura, tinoshandura. Kune miti imwe yototi mwa mushonga uyu wokudza zvikuru wozopera manje nyama dzake dzadzokedzana pakare paya kuhwamiri kudziya, murume wake hachamutizi mumba. Kazhinji midzimu imwe inenge ichikonzerwa nenyora dzokutemerwa, dziso tinokirosa nyora kuita chipiyaniso, kozorwa muti wakachinjika, kozorwa muti wake kunodistroya ziya nyora dzakaiswa paya kuti ropa rake riite kwazvo, murume amufarire. Ndizvo zvimwe zvizhinji zvinorambisa vakadzi. Azvara vana vaviri so dzimu rero rakubuda rakaipa kushapisa kunhengo kuti murume asawanzwa appetite nomukadzi wake. Yekubirwa iyi munhu womirira here kuti atanga abirwa kuti azoya kwamuri, kana kuti mune zvamunokwanisa kumuitira muzukuru wenyu kuti mbavha iyo yakuba yobva yabatwa? Ndinewo zvandinokwanisa kuita kuti angonosvika paya munomira kuti tumbi ungavhura danga here ubisa matanda danda kuti anoti danda rokupedzisira paya paindi unomira naro payasi, danga rausi wapedza kuzarura unobatwa. Chikwama changu ichi gore rapera musi wa17 ndichibva kudande kuMozambique chakatorwa parengi yemuHarare. Saka chatorwa chikwama ichi ndakakumbira ubhasikoro kuno munhu anotsvaira patoilet dziya dzapakembe yapakati perengi iya, ndikakumbira munyasara ndomva andipa bhasikoro rake, ndokukumbira chubhu, ndokubisa chubhu iya ndakamupa $5 ndokupomba ndigere paya ndichipomba ndomva ndaturika ndokugara. Kwakapera 1 hour kuma 8 o'clock nokumva munhu ndawana auya namapurisa 2, mukadzi newechirume mapurisa. Uya mukomana akabata bheki rangu irori parengi gore rapera musi wa17. Akauya naro imanga muri kupi ipapo? Ndakagara ipapo ndatopedza kutakura masaga 3 emasawa nesaga rimwe chete ramafunde zvichibva kwachief Matsiwo kunonzi kwanzi kumuzengerere, ndokwandaibva nazvo. Zvosaka takatakura zvinhu chinoisa mabhazi okubhuruwayo kuti ndiuye kuno kuBataville. Saka ndokusiya tsvimbo yangu nebheki pakudzoka nomubva ndashayiwa bheki. Saka ndashayiwa bheki ndakagara apo ndichipomba bhasikoro riya, ndikini chubhu yandabvisa pabhasikoro romudhara uya kusvika ndaona kuma 7:45 ndokubva asvika nechikwama changu aina mapurisa 2, wechikadzi newechirume, kuuya nebheki rangu riya akaribata mumavoko. Right. Ndeape mashoko amunoda kusiya kuvazukuru venyu? Mashoko andoda kusiya kuvazukuru kune vose vakasununguka, aiwa vazimuti havana nguri, masikati here kana usiku kana nguvai, kana kundidedza kuti uye kuno sekuru ijoni here kana kupi, ndine passport iye zvino ndechitatu ndichitora zvitsva kutodzokerera futi kubva tina vachavhunduka iye zvino tina vachishanu wokubva kubhoera uko. Ndiyo president wedu, tinonge tichibatana pane zviga zvose zviri munyika. Zvimwe unokonawo asi zvizhinji tinopasa, munhu haugoni zvose asi zvizhinji tinopasa. 12 months ndinokushereketera kusvika zvanaka, nokuti mugore wechinhu chaunenge wabisa chinhu chokuti sekuru ndatambudzika. Saka ini ndinopa mwedzi 12 months usabata muti wemumwe, chinotambudza uya tisangane ndidane, uyezve pane zviga zvainge zvichikurukurika. Ko ndikuona sekuru pamuri apo pane pfuti inorevei? Pfuti ndiyo mudzimu. Ndike shiri yaitodawo hombe chaiyo, iyi ndiyo mudzimu. Vana sekuru kuna vamwe sekuru vakati tsvaka pfuti, sekuru havazivi. Saka pane nguva yokuti vakaendawo komana vakanyorwa chishiri chimwe chete, mudzimu watovhara. Vakanyorwa chishiri chimwe chete, mudzimu watovhara. Rusinidza rwedzinza. Tine urombo kuti nekuda kwezvakasiyana-siyana nhamba dzedu dzatanga tichiti mushandise veDrumas Media dzachinja. Idzo dzamuri kuona padivi pangu ndidzo nhamba dzatava kushandisa itsva.
munokwanisa kutibata paWhatsApp zvakare. Pane zvese tibatei panhamba idzodzi. Musakanganwe kuisa 263 inhamba kadzeZimbabwe. Ndinoona vamwe vari kufonera kuSouth Africa vari kukanganwa kuisa 263 ka votopedzisira vakufonera munhu ari kupi, ari kuSouth Africa. Kwete, handizvo. 263 kodhi yedu yeZimbabwe. Mobva marova nhamba dziri kubuda padivi pangu, munotibata. Ndatenda hangu nenguva yamandipa. True Mass Media, taking you to another level. Yeah!